Right. Welcome to Zimbabwe. My name is General Faikalo Babajine Pasha Mbrombo. Yet Manas Chipana Media, we report as it is. Right, nasi tininya series atina Octavin pana hapa. Octavin wakati? Tinofara angu makadi. Ndiri right Octavin. Nyaya tiri pana hapa muri Zimbabwe ndeye kuti Octavin ane nyaya yawo yanayo achiti ari kutsvaga baba vake. Baba vake vanova vasingazivi, anombobvira avaona. Inyaya dzari kungonzwa kuti baba vako vanonzi vakazodai. So Octavin, tell me, baba vako wakambovaona here iwe? Baba wangu asati ambovaona. Ko mama? Mama ndakapedzwa kuona ndichiri mudiki. Wangoni makore mangani iwo pakwapedzera kuona mama? Anyatsoziya kusvika kuma 8-9 years. Zhinji vakashaya. Alright, so Octavin, tell me, pakashaya mama, vakasiya vakuudza here kuti baba vako vanonzani? Uye kuti pane zvavakataura here kana kuti dzimwe hama dzababa dzaunoziva ivo vakange vakakutaurira here kuti baba vako vanonzani? Izvo kuti baba kuti vanonzani vakandiudza, vakanti baba vangu vanonzi Brighton Chiyangwa. But hama dzangu hapana kana wana ndinoziva. Pandichiri mudiki vakandiudza kuti pana tete vako vaikutumira hembe. Pakazobva vanobvira vasondiudza kuti ndivapi tete vacho. Alright, vakakuudza kuti baba vako vanonzi Brighton ani Chiyangwa. Ndobva vazokuudza zvokuti pana tete vako vanosumbokutumira hembe. Then iwe hauna kuzoda kuziva kuti tete vanogara kupi kana kuti utoziye kuti tete ivo vari kupi right now? Toziye kuti vanogara kupi. Machinzi anzi vakashaya. Ndakazonzwa machinzi vakashaya. Kwavaigara kwacho havachagari koko. Alright, so paishu yababa vako iyi hapana kana alright iwe ukakura uchigara nani? Nemugana gugu usvika grade 7. Pandazoya kunoku ndakagara namama kunoku kuHarare. Wakazouya kugara nani kuno? Nemukoma wamama. Nemukoma wamama. So alright, mukoma wamama anoziva here? Alright, ngatitange nekuna gogo. Gogo vanoziva here baba vako kana kuti vakambovaona here baba vako? Alright, tisati tasvika ikoko toda kuziva kuti baba vako namai vako vaigara vese here kana kuti zvakamira sei kana kuti vakazosiyana chichakaitika? Inini manzuro andikaita vaingonzi yanzi dhedhe vangu inini vainamata nodzi anzi kuvadzidzi. Saka mukoma wamama wangu inini vanga vane murume waienda kumudzidzi, saka anzi vanga vari mabest friend. Saka anzi vauya kumba kuzengeza 5. Saka mama vangu ndokavaigara kwavanzi kwakasekwa kwana mama vangu achitese ndikuya kuzoshandira. Saka anzi baba vangu inini vanga vari muprofita. Saka pakushanda mama vangu pani pakasei pakudana vhawachase vhawasota nhombo. Saka dhangu anzi vakatombotisa vhawazodzoka. Saka mama vangu anzi vakangogara zvifunga zvemwedzi here vari vese pakazosiyana. Vakangogara zvemwedzi ndokubva vazosiyana futi. Alright, so kuna mukoma wamama vanova mama uri kugara navo right now ndo uchiri kugara navo ndi? Right, mukoma wamama vanovaziya here tete vako? Vanoti ndovaziya but hanzi takamboenda kumusha kwavo here kwavaigara, hanzi vaigara kudhuze nekugora. Saka hanzi izvozvi hanzoti izvozvi ndokwavachira kana kuti vakabva handichazozivi. Right, ndofunga muri kungozvinzwira muri yeZimbabwe. What is zita unonzi Octavin handiti? Octavia Chiyangwa. Octavin Chiyangwa. So tete wako unonzi Brighton Chiyangwa handiti? So kuri kuti muri yeZimbabwe kana kune vanenge vachiziva munhu anonzi Brighton Chiyangwa ari kutsvaga dhedhe vake anonzi Octavin Chiyangwa, ari kutsvaga dhedhe vake Brighton Chiyangwa. Anoti akapedzisira kuvaona kudhara. Actually haana tombovaona. Munhu waakaona ndi mama asi mama vakazoshaya. So Octavin, wambondiudza iwe usati tatanga interview ineyi kuti wakambonzwa kuti dhedhe vako variko vapenyu. Unofungidzira kuti vari kupi? Ndakangonzwa kuti hanzi vari munomu. Ndomanzira ndikangoita chinzi vapenyu havana kufa varimo munomu. Munomu mupi, muZimbabwe here kana muchitongwese? Munomu muZimbabwe. Right. So pane vanhu vakakuudza vanozokutaurira kuti dhedhe vako vari papi chaipo? Vanozondiudza. Right. So ukasangana nadhedhe vako right now unofunga how do you feel? Unonzwa sei? Zvinongorwadzawo so semunhu anobvira wamboona kubva uchiri mudiki kusvika pasese handiri nosana bvira wamboona kana iye kutombonditsvagawo havasi. So wane makore mangani Octavin? Izvozvi ndane 22. Wane 22.
Right, so kubva 22 years dzese idzi uchikura kusvika pawaveri nhasi baba hauna kumbovaona and ivo havana kumboita shungu dzekukutsvaga. Wakambovatsvaga kana pafacebook? Ndakanotokatsvaga mai manje apa but ndakangoona mafaces evanhu akawandisa saka ndinozoti ndevapi because ndandovaziviwo. Oh, wakaenda pafacebook ndokubva watanga kutsvaga ndokubudisirwa mafesi evanhu vakawanda vanonzi vana Brighton Chiyangwa apa usi kunyatsoziva kuti baba vako chaivo ndevapi pane vari kubuda. Ndo zvakaitika handiti? Alright, so mama vako vainzani? Mama vangu vainzi Ana Gapa kana kuti Ana Marumbi. Anani? Ana Gapa kana kuti Ana Marumbi. Marombe? Marumbi. Alright, Ana Marumbi ndo mama vako. Then mama vakashaya rini? Nanyatsoziva kuzi nachiri mudiki. Saka kusvika izvozvi iwewe kuchikoro wakaendeswa nani? Or kuchikoro wakaenda here? Wakaenda kuchikoro? Kuchikoro ndakaenda ndakaperera form 3 kozi kwanga kudiwa birth. Saka kwandaibudza kuti ndaidzidza kuchi paprivate saka vakazochinja vakuita kudai chimabirth nechitupa kuti unyore form 4. Alright, hauna kuzoona munhu akakwanisa kutoresa birth certificate nechitupa chacho kuti ukwanise kunyora? So pawaigara apa pawaenda kuchikoro munhu wawaigara naye ndiani uchienda kuchikoro kusvika form 3? Kuno kwandagara nemukoma wamama vangu wekusouth park. Right, so hapana akazokwanisa kuti aite follow up yekuti ukwanise kuwana baba here kana kuti zvazvakamira sei? Alright, pane vanhu vawaigara navo pana imbotsvaga here kuti baba vari kupi vakwanise kutoresa mabirth certificates and stuff? Because wanga uchitaura nyaya yezvitupa kuti handina chitupa handina kuzokwanisa kuendera mberi kune chikoro because nyaya yechi yemacertificates birth record. So pane vawaigara navo hapana here aimbokwanisa kumboita effort kana kuti ane something like idea yekuziva kuti tinogona kumutsvaga sei? Zvaizvo zvipa ndakazovabvunza machiti ekutanga vaiti timbozivi kozi tapisa kuona kudhara iwe unei nazvo. Saka zvamema pane pawakazoya kunoku vaigara kusouth park vausabva kuti ko nhai hazviite utsvage baba wawoku kozi ndimunoziva chi munomboziva kwavaimbogara. Vazoti manje izvozvi handichatozivi kozi ndapisa kubva kuri kudhara vangopiwa zvakadaro. Right, ndobva zvangopera zvakadaro then hauna kuzowana munhu akakubatsira kuti utsvage baba. Alright, pakanaka Octavin. Ndofunga mhuri yeZimbabwe muri kuzvinzwa. Ndida Octavin panapa. Octavin Chiyangwa ari kutsvaga baba wake Brighton Chiyangwa. Anoti haana kumbobvira avaona. So baba vake kana vakateerera kana unge pane vane vaziva baba va Brighton Chiyangwa vanoziva munhu anonzi Brighton Chiyangwa, unoyera chi? Mama vangu andindoyera shumba. Mama wako akakuti unoyera shumba. So uri kuti mama wako akakuti unoyera shumba, so you are not even sure kuti unoyera shumba here zveshuwa. So pahamba dzababa hapana unoziva? Hapana kana wandomboziyeni. Kana wakambonzwa zvake kana kuti kungonzwa zita kuti kuna bamuningi kana kuna sekuru ninge hauna? Handina wandakambonzwa zita kana kumboziva handina. Kunze kwehwana wakangonzi kuna tete baya ndovasetaurawo futi. Alright, so iwe shungu dzako tomboti ukaona baba wako nhasi shungu dzako ndedzei? Ndongoti kuti vangondoisa hangu birth nechitupa chete ndopane shungu dzangu. Okay, unongoda birth certificate nechitupa chete, hauna zvimwe zvaunoda. Alright, what about nyaya yekuenda kumberi nechikoro? Uchiri kuda kuenda kuchikoro kana kuti nguva dzacho hadzichakubvumira kuramba uchienderera mberi nechikoro? Kuenda chikoro ndiri kuda kudzokera but tandambuka zvichibirth nechitupa first tozvitangira ipapo. Uzotangira ipapo. Muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe. Thank you so much, ladies and gentlemen, for watching. My name is General Faikoloso, Papa Junior, Kwasha Mrombo. Live here at Manas Chibana Media, we report as it is. Utina Octavin Chiyangwa. Please, kana muri yeZimbabwe, pana anoziva Brighton Chiyangwa, Brighton Chiyangwa. Hanzi ni shumba evavo, shumba muri kutsvagwa nemwana. Ngatiite moyo wakanaka kuti tikwanise kusvitsa message kune vanhu vese vanogona kunge vachiziva Brighton Chiyangwa ari kutsvagwa nemwana wake Octavin Chiyangwa. Mashoko ako ekupedzisira kana baba wako tomboti vaona video inoi unoda kuti chi kuna baba wako? Ndongoti vangouyawo vangondoresawo birth vangondizivawo ndozvandinongodawo chete. Unongoda kuti vangokuonawo vakutorese birth. All right, thank you so much Octavin. Tosangana next time.